Chako haumbobudirira ba. Chako iwewe kusarenda. Hapasina chakwako. Chekutanga azvaimbofanira kusvika pazvasvika. Ndopandoda kuti ndikutaurire nhasi maZimbabwe. Zvasvitswa pazvasvika apa. Nekuda kwokuti nyika yakagara iri pachimbavha for 30 years. Mazona. Ava chimwe navo vakanga vakaronza kwavo kudhara vangu vakadyiwa kudhara. Zvese izvi musakangano zvavaita muna 2008 vachienda vega kuinauguration vachizviita zvese vega achimwe navo. Kwese ikoko zana yange yakasogudyiwa kudhara. Yeah. But neshepa waive kusenzesa maarms zvisiri pamutemo nekuuraya vanhu ndo zvavasvitsa pavari nhasi apa. Toda kuti vataidzidzana. Mazona. Ivo vanoziva zvatiri kutaura izvi. Vanhu havasi government ava for long time. Havasi. Havana kumboita government. Venge vachifosa zvese izvi. Asi nesituation yabackground muZimbabwe nemapararira aita nyika nemafiro ari kuita vanhu nokushupika kuri kuita vanhu. Tereza ndiri kutaura izvi zvakonzerwa nepati iyo iyi. Nhasi uno hapasina choice apa. Kana ivo vakada kuramba kana vari kufawo futi hapana anosara apa. Nemapolisi emunhu aripo. Yeah. Hapana chaanoziva. Tarisai mavhidhiyo yake achibvunzwa nyaya yemagrounds ebhora. Aitoseka. Kuti oh yeah, now ndakupanisha for sure yeah. Yeah, aitoseka. Ari kubvunzwa. Kunzi iwe, bhora richazotambwa rini Minister of State mapata. Yeah, aitoseka. Ani mukuona kana vanga vakawirirana na General Constantino Kuvea Chiwenga kuti ndichakupawo 5 years dzekutonga. Ini ndichaita 5 years. What makes him to change today kuti haachatodi kana nekumupa 5 years okuti achitonga? He must honor zvaakapromisa kuna General Chiwenga kuti ndichakupawo 5 years. There's no need kuti vaende kuCongress achiti EG 2023. What for? And he has already created parallel structures. Meaning to say ZANU-PF yakadampa because you want to use ZANU-PF la coste. They created Varakash. They created Young Women for ED. They created Men Believe ED. They created Mawindi for ED. They created Mahure for ED. Those are his now personal structures. He ran very loyal party, not with the organization itself. So we are saying that Chirimo ZANU-PF, that you tell La Coste, please, the home is now there. You are welcome.